uchienda kwa stole makaenda mese nevanhu vese iri nawe mutundo here wakanga wanzi wakatora chinyiwe chiteerera zvino tateguru ndinodzoka kwauriwe ndakudana pano nhasi iwe tateguru nemudyi wemanyoporo kuti iwe undipe rizere pane rauri kureva ini ndopatsanura kuti aiwa apa wareva risiriro apa wareva ndiro nai chekupedzesera vanhu vachazoda kuziva kuti ane mutundo uyu akautora achibva uchibva nepano handizve saka ndoona uya ndinayo pano nhasi ndipe mawara ako izvi mudhuze akusaimi mune edze chovhai mudhuze kwapisa munzwe muda kuzotaurirwa nani kuti zvinoti ndinoda kuti zvinotaurwa pamuzvinzwe nhai kana achinge ataura ini ndozotsinhira pamwe chete nekutaura mamiriro akaita uroi nematare nhai inde chakatanga ndechekuti ini ndimoteshera wangu sindinonzi ngozi uri ngozi wewe ndiri ngozi ndakaurayiwa ndiwo ndinoti ndikwasadowera handiti ndakaurayiwa urayirwa zvinhu zvidiki chinonzi chingwa ndikanyatsokuita zvakakwana kuti uzive mafambiro angu andizvikuita ndakafira chingwa munzvimbo yemasadowera ndakaurayiwa ndiri munzvimbo yekuguta chishana chiri nzvimbo yekuguta ini handisiwe muno ndiri mumalawi aiwa chakwino ndikutaura hangu shona ndikandiri shona gaura zvinobva vanhu izvozvo ndiganditange mamambo matangire katanyaya ndezvekuti ini ndiri kugadzirwa mukati menzvimbo yemasadowera ndakauya ndakabata mukadzirisi ndakavaudza ndichidzi aiwa nemasadowera nenharo toda kuona kuti chiri kufamba ichokwadi kana kuti sichokwadi asi ndakavaudza ndichidzi vona tezvara vona mazvarira musandiedzi nekuti zvandiri kuona muda kuedza kuda kuona kuti zviri kufamba ichokwadi kana sichokwadi inandimuroira tikafamba tikazoya zvikadi ndikataura kuna tezvara wangu wanditi ndiye mukuru tezvara mukuru chaichai ndikamuudza ndichiti tezvara wangu rikandikudze ndichidzi tezvara ka wana mazvarira wangu avo vari kundiedza asi kuedza kwavari kundiita isuwa izvi rimwe chete rachasangana ndaiva nyara achiwana mazvariro angu nekuti ndiri mukati menzvimbo iyoyo wakandizvarira ndakapiwa mukadzi saka kana ndakapiwa mukadzika handifanirwa kungofudukura wana mazvariro angu pachena ndaibata ndichivharira ndozvandaita asi ndakaudza ndichiti wana mazvariro aka nhau idzi tiri kudzifamba asi mutumbi wandakagara uyu wakanungurwa wedzi andakwaudza munhu kuti ndiani muri kwabatira pandikutaura vasazomuteshiwesho ndikataure matandikuita chaichaiyo tapedza kudaro pana tezvara vangu akanga vakatora toti ndizvozvi uye mazuva ano izvi utori nati wakashuka mashungiro akaita nekuti vanhu vanosvika vanondasvika pachiremba handiti asi wakaenda wachiti tiri kuenda kune vanopfeka zvichena wachiti unamata iwe wasinganamati wachihwanda nastole wachiti tiri wanamati wapiwa mushonga nastole handiti wakasvikana nastole mukati menzvimbo yandiri kubatira ini wakashanda semashandiro wakaita mukati menzvimbo ipi mukati menzvimbo iyoyo aiva ndakazviona ndakazvibata ndakati stole aida kuuya kudonza pfumbi ndikandikudza chokwadi changa chada kuti stole soti vaida kuita akauya kuda kudonza pfumbi rekunzi vanhu vakashandirwa nemaprofita ndakati kwete aisafanirwa kuuya kudonza pfumbi achisiya zvakadzikadzika mushonga iripo kwete ngasadhonze pfumbi remaprofita ndikuda kuisa chokwadi cheti kune urombwa ikumba kwake ugere papi pahano ndakada kuzomana naye zvechokwadi ndakauya ndakazomana naye kuzomana naye kwandakaita ndakabva uko ndakabata semabata ndakatoda isu mukati menyama yemutumbi ndakati handi mukati memutumbi yechiremba anyatsokuisa chokwadi cheurombwa kwandokufamba nawo ndakasvika
akaramba zvikari sibakonera kuita nhasi akakona takatarisana zvikazonyesa kuda chokwadi tezvoramba aidaro kuona zvikari asi akazoti aiwa zvechokwadi ndakutondera kune mushonga wandakapiwa chokwadi asi mushonga wandakapiwa nhasi kuza kuti kurombeswa nokuti achichemera basa achiti muna macho asi akazobvuma kuti chokwadi nokuti pakaitwa nhau idzi sitori yanga ipo pamba na profita saka chokwadi chaivapo wakagutsikana nazo wakabhadhara asi mukati nekubhadhara ndini ndakataura tini nyama yandakagara yakanokorwa weti tigere mukati nenzvimbo yandakubatira tichisvika mukati nenzvimbo iyoyo tichitaura nhau idzi sitori yakati aisiyega nhau iyi kune akanokora weti nyama ipi inyama iyi ikubatwa nemudzimu ikwasadowera mukuti hausi mudzimu here wachitongesana nemhuri yekwasadowera ndakatarisamo ndakaiwa ndichiza ndakati chokwadi ndo zviripo ikwasadera wakabva wagutsikana nokuti chokwanga isi wainavo asi sene munhu wachi havana ndo mami yakaita nawo saka tafamba nekudaro tikati nenzvimbo yemastori takati ngatifambe akati musadimhanyirire nekuti nhau idzi dzaita nhau ngani ndiri tikati imwe chete ndo yakatanga kubhadharwa ichiri kufamba imwe yacho ndo yeweti ndokufamba asi neuromba zvikari nekuti tuzosvika ngati nenzvimbo yechiremba ndauya ino kwamuri handifaniri kuuya kwamuri kungonza mwoyo wangu kungorwadza kuti mai baba wandavawenga regai ningonokore weti yawo ndoda kuenda naye kuchiremba pasina kuzira kwanoita ndere pane kakuziwana ngichiremba nemunhu iye right tafamba tichidaro takafamba akazoya zvikari akaya kuzotora pfumbi rake ndakamuyeva zvikari ndakabata kuda iso akaya kutora pfumbi tiitese kusvika awene kadzokera asi akatara achiti iyi yapera kwasara nyaya yeweti ndikamuudza ti right nyaya yeweti yauri kutauraka iyi nyama yandakagara iyi ina wabereki wake nekuti nhasi weti ikabvapa uye wandakagara asina wabereki wake imhosva kwasadai magamuchira zvinhu zvisiri zvavo wanobhadhariswa saka munhu uyo ngaatore wabereki wake wazomani ichokwadi ndozvakaitika asi tiri munguva yekurwisana ikoko kwenyaya idzi takauya mukati menzvimbo yastori tasvika mukati menzvimbo yemastori astori toti rega ndipudze ndichiti ndambomhanyira kumberi zvishoma rega ndikumashofuti zvishoma stori akabva mukati memusha uyu achibva mukati memusha uyu achiuya kudodhonza pfumbi kumusha wanditobatira takatarisa chizuva chinonzi chi sande handizvo takatarisa nezuva rinonzi sande achida kuya kudonza pfumbi takataura nyaya iyi achida kudonza pfumbi ndakati kai kwete pfumbi ndinoda kuba kudonza asi kune nhau zvekare dziripo ini chandikuda ndechekuti tiugatsika kuti ndibve ndiende mukati memusha wanda kugara nemhuri yangu itori pana pari kunza nhau dzipi nhau idzi kune akanokora weti yatsakubudisa chokwadi akati nhandisi kubudisa nekuti munhu wangu ndinochera naye tikati right vanhu ngatiungane ndikati wana mazvarira kuunganai nhau idzi dzikuvarume asi kuvarume dziwanukadzi wana mazvarira mose unganai wakauya kushoma wose akati hauna kwana tesei unganai kokuradza nai unganai wakashedzana wakauya wakaramba ndakati hamuna kuda sei futi hamuna kukwana ndofunga pakatumwa akaenda kuna ambuya vangu wakanzwiko ndofunga wakarambira kumba kwavo warambira kumba kwavo mwana akadzoka akauya nemhindu yekuti ndauya ini ndapindwa mhindu yekuti inanha kuamba pastori vari kundipinda ikoko ndiambuya vangu ndafona akafona kuna vabereki vake kuti inini ndikudaidzwa kwandiri kudaidzwa asi nanha kuamba pastori asi kuzoda wakapindira kuti kudii nenyama dzake ndiundo pakati inini aiwazve inini tsoka dzangu ndosimuka ndienda ndikakupi ikoko ndakasvika ndakati handina kutaura zita remunhu ndakasvika ndikati wasitora wakabva wasimuka wabva yakupi kumba kwavo ndakati mese vana mazvarira handisvikari mukati menzvimbo yani yastori ndikasvika mukati menzvimbo yastori ndikakweshana tirimo tipetinzi wastori wakatanga kungoseka zvanoita achingojenga kudai achingotendera kudai takati aiwazve momo yese mbobva ikunzi timbosiri titenga takaikurukura titenga takaonesana chokwadi chakada sei chakabuda asi kuti anongedze inini ndirimuoni ezvakaitika ndatanda kunongedza sirichi sare munhu pandakazviona ndirimuoni asi pandakati ndirimuoni nekutora kwandaiita taita namagneti naye tichitaura wakunzi mhuri yese pindai hau nyaya dzese musango right handivavhiringidza
vhingidza tichibva pano ndafamba ndichienda mu vandiri kuziva kusvika kupi ndizvo ndasvika kamusha ndagara zuva racho takarara mangwana acho manheru ndauya zvikare ndikati kwete ndiri muwakasha nokuti nyama yaingapfudzwe nekuda kwangu ngatikwire chikare takwira ndakasvika kukokori tezvona kwakataka kutuka inguva yauya mai akuzoitei akati aiwazve ini ndiri nkwasha kana makandidawo ndiri nkwasha ngati nemusha asi nkwasha nojasadza ndiri nkwasha nosvika chero nguva kana masikati machena kana usiku kana pakati peusiku ndinouya kunyange zvandinoona ndinofamba chero nguva akatanga kutora zvanoda ndakamwaka ndakati kwete kuti mashoko autora asiwo unofanira kugara pasi nekuti ikoko kwayandaita ndakuya korwa kwete tauya kuti titaurirane tinzwisisane nekuti takanzwisisana asi pano nhasi zvakakopera timukutaurirana asi takatadza kunzwisisana akazosvika pekuti ndakabata zvishuwa vasvika kuti aiwa ngwasha ndakumbira regerero ndakumbira nderekuti tietsora nengwasha wanorwa asi unozobhara regerero ichiwa takanzwisisana ndikati aiwa ndakukumbirawo madzimai kwako kuti wauyewo pedyo tingokurukure sei wakuramira uri kupi wakunzi ngatiuye tiungane nekuti wesikatasamwesawagara wangori warorwa wakafanana nani saka iwo sei wakuzvidonzera kunze wamwese wachiungana udzwa kuti muroi asi uri papi uri pane vamwe sei akuzvirambira ari kunze wakarambira rumba ndikati azvira ndiudzire mai vekwako wauye tikurukure wakarambira ari kunze vamukadzi kusvika tezvavangazonditi aiwa ini ndazvikoniwa pindai mega shuwa lakarwa dho ndikapinda mukadzi mazvarira uyai akati midnight chirungu chavo inguva yakundiudza imwe mama ati wanyamudahwa ndichinzwa nditi wanyamudahwa inguva yamasvika inai akati azvanoda ndakazomurowera yeye muromo muchitaura ndakanyarasi ndakamurora nyaya muromo akataura zvanoda kusvika ndapedza ndofunga kuna mazvarira vangu akazoya pedyo ende foshuwa akaita kuti hasha dzangu dzinyatsokodzoka kumashure akasvika chine ngwasha ndakukumbira regerai nyaya ipere kurwa tinopera nokutaurira ndakasiya pane mwana wamazvarira vangu mukomana aideketera achiti mai buda iti vanhu mutaurirane tinzwa nyaya yakamira sei zvipere mai akarambira rumba ndofunga akatanga futi kana mwana wake ndofunga mwana iye zvekare atori mhosva ndo mamiri akaita nyaya kusvika paritiri nhasi nhambwe yangu yandinoda kuti ndiite ruzivo nayo mukunzwa here nai mugeni basi tinoda kuti tifambe nenyaya zvakanaka kuti ndikupatsanurire nhau dzenyu zvakadini zvakanaka nhau yaidanirwa nyakasikana uyu achinzi ngaauye mukati medare mune vamwe inyaya yeweti ndizvo here yanga isiri nyaya yewetika nyaya yeweti yakazobuda pahomwe ichinzi natateguru homwe yangu yandigereno yakanokorwa chinyi weti ndizvo asi mafambira dzisiri dzechinyi dzeweti dzamakaendera mukati medare remwera chirandu dzaiva dzekunoripa mhaka dzani dzenyu dzamunoziva dzakanga dzabvumiranwa asi pamusoro paizvozvo pakazobuda nhau yokunzi homwe yangu iyi yakanokorwa mutundo iye zvakare chiremba chirandu wamunoti stone ndokubva zvakare apupura kuti ichokwadi kuti pano pakauya weti pano handizvo asi weti kuuya kwayakaita pano yanga iri yekugadzira kuti mutumbi uyu unogarwa ufe handizvo asi zvaita saizvozvo munhu akauya neweti pano haasi uyu handizvo ndizvo here kuti tiri kuwirirana kuti iwe stole akati hausiriwe wakauya neweti weti chienda kwastole yakaenda nemuroora wechidiki handizvo kana iri homwe tinenge chiti ndisisi nemunin'ina nekuti wakaroorwa pachi pamwe chete ndizvo here iyoyo ndiyo mhupurirowo zvakare ina stole iyoyo kuti weti yenyu irimo mumba muno ndinayo iri weti yakewo iyo homwe ichitaurawo mutumbi uchitaurirwa nemudzimu uripo kuti weti yako yakatorwa
Muroyi achibva apupura kuti zvechokwadi weti ndinayo papi. Asi akauya neweti haasi uyu. Nauya uyu yaita kuti uya azogara mudare muno. Achiita sekunge iye ndiye mukomedzero. Iye asiri munhau yeweti. Zvakare ndiye here akanga ari munhau yeurombo hwamakanga mafambira kunogwatana. Nhau yake iye ndei. Yasaka azotora wakuru wake. Iwe nhau yako ndeye kuti wakagogodzerwa pachiwanzi. Ukabatwa iwe. Ukarohwa kana ukaitwa zvimwe zviro. Ndiyo nhau yauinayo pano nhasi. Hauna nhau yeweti iwe. Hauna nhau yekuti zvakanobhadharwa kunde zvako iwe. Dare rako rakadii kukwira kuna mambo richaura kuti ndakarohwawo nemudzimu toda kuziva chawakandirovera. Wakakwira kupi? Uchibva wanzi udzoke pano. Wanangu toda kuti tibate dare rakanaka nai. Tikuda dare riripo rine chiedza. Rekuti uyu dare rake raagarira pano patatateguru pano. Ndamutaurira uyu. Ndikati ukatsvaga makudo mugomo unoita sei? Nekuti ukadaidza chiremba ini mwanangu handiendi kunotsvaga kuti wakamboba here kana wakamboita chipfambi here uchikura. Izvo handiro basa rangu. Ini basa rangu nderekutarisa hutakati. Panoroyiwa nekuroyana vanhu. Handizvo. Zvino iwe ukauya ukagara mudare mangu. Ndikashaya dare reweti mauri. Ndichaita tsvagurudzo yedare reuroyi mauri. Nekuti ndo randinogarira ini. Raunondibvisirira makwati mukati medare rangu iwe unenge uchiti ndivhenekei ndizvo. Raurina kuti ndikuvhenekei iwe. Nderei iwe usiri wakanongedzwa utakati weweti. Sorry sebo. Gai ndimbotaura zvishoma. Zvamutaura hazvina kunge zvakaipa. Asi ni sembereki kudaidzwa kwatakaitwa nepepa rakauya kubva kuna Changamire. Angari kuti mwana wako ane mhosvo yekuti akanokora wemutundo wemunhu. Ndorikauya mudare. Ndikasvika muno taamudare kukawa kukakawadzana pakati pemwana wangu inini nesvikiro. Mwana wangu achiti handina maoko angu akaita nezveweti. Svikiro richiti muno iwewe ndiwakatora weti yangu. Tikasvika pakutaza kuzwisisana kusvika Changamire ati iye akunetsa yane munhu anodya sadza nemunhu asingadyi sadza. Regai tichitsvaga mwana anovheneka because ndokuti tibudirwe pachena. Ndosaka maona takaungana kudai Changamire. Yakaini nhau yeweti. Iwewe manje ndiwe unogona kutsanangura. Handizvo. Wabuda pachinyi? Pachena. Kuti nhau yandinayo pano. Haikona yako yautaura yekubatwa pahuro iwewe. Nhau iri kunzi iwe wakatora mutundo. Ukaisa mudare rekwaChirandu uchida kupidigura uyu mutumbi uyu. Nai iwe tateguru. Apa ndiri kutaura natateguru nai. Iwe tateguru iwe. Pawakanoringa mutundo uchitorwa kana kuti pawakanotaura nemuridzi akabata mutundo nhasi wainawo mumaoko. Makawirirana kuti akatora mutundo uyu ndiye iyo here uyu. Asi ndati matauro rangu ini akazopindura chikwenda. Asi akasvika paruzhinji. Unoreva here kuti kana muchinge muri moga iye ari kuti uyu ndiye akatora mutundo? Unoreva here iwe kuti nhau yaakataurira ava kuti ndiye muroora akauya akatora mutundo akandirigira ndiye manyepo? Uri kundibata zvakanaka reyo zibambo? Mutakati uyu kana achitaurira vakanzwa vari kupupura pano, anoti munhu akauya mudare mangu ini akabata mutundo ndinawo zvechokwadi. Haasi muchemberi, munhu wechidiki muroora. Uri kundibata zvakanaka? Tichivedzera ipapo sekuru zvishoma. Iyewo patakauya padare raChangamire panapa nemusi wechishanu. Yasvika pakunetsa kudaro tikakumbira kuti zvekare kuti aiwa
sitori haasi kuharariba muntu wemudhuze ndiro chokwadi mudaidze auye apupure kwete ari pamweya asi ari panyama pake inde akauya pano akasvika akataura akati chokwadi nyaya iripo ndeyekuti weti yakauya kumba kwangu ndinayo achibva ataura masoko ekuti ndakakuudza imimi ekwasadowera kuti kana muchida weti yenyu unzai $300 ndokupai weti yenyu asi achipupura nemuromo wake iye panapa akati munhu wamunongedza asiye vakauya neveti yangu ndozvaakataura panapa ndo pakazenge paakusvika pakukakaudzana manje kuti kostori wacho awakuchiti iwe kana asiri uituudze kuti ndiani stori akati handikuudziba ndakati uyai ne300 asi muno mudare maachangamiri akauya akaramba akati iwewe mwana wako handiye bakauya nei neveti yako saka kuti tizenge takugutsikana manje kuti uyu wemweya ari kuti ndeuyu mwana wangu uyu muridzi wekupiwa weti ari kuramba kuti hasiye pamwana wangu tochiita sei ndopakazonzwa nachangamire kuti aiwa kune mumwe muvheneki watokwanisa kukudaidzirai kuti auye aiwa wapedza kanai mwanangu watsanangura rako iwe pakwe iwe panotsanangurwa nabambo wapatsanangura inhau yenhare yemuchinda uyu isiri kubatika yandanga ndichida kuti munhu wese anga akanyarara handiso porega kuzivikanwa kuti muri pamatare handiso pochitaurwa kuti isu tine mataurirwo ataitwa nachiremba ari pano maringe nenhau yeweti saka zvatiri kuda isu ndezvekuti iyewe ini ndaenda pasaidi ndoda kuti mungotaure kuti munhu zvechokwadi akauya nemutundo kumba kwako ndiye muchembererero kana kuti pane umwe zviwirirane nezvandoda kutaura papi asi tega makuru kachakaita ndofunga zuva takasvika tichasina kune chikucha zvakati adya chikucha tikatara tichiti saka iwewe wakufungira noidzi wanga uripo ndifunga dai mwana wacho aripo ati inini kana tina ukama ndoshiti kana tina ukama asi paradzai kana chii kana ukama naye paradzai kana ukama naye kana tina ukama sitega panyama tina ukama asi paradzai kana ukama naye kana paradzai yako yana pasina ukama ndio mapindura endiita tiana ipindura chinzwai ndikutsanangurirei zvakanaka zvinobatsikanai nhau yenyu yamaita kuti muungane pano ndeyekuti umwe achenurwe kana kubatwa handizvo izvo zvimwe zvose zvamuchazenge muchinonga-nonga mamwe machinyayo matare dare ramaunganidzira vanhu pano nderekuti uyu akandokora here weti yeumwe kana kuti haadini ndo chekutanga chechipiri rinenge radare repiri rekuda kuziwana nevaroorwa nevamwe uyezve nekuda kuzoziwa vairi vatatu vanonosvika mukati medare iro kana kuita panhare zvechiwande kuti munyatsokubata chokwadi chekuti nhau iripo ndeipi asi ini pano rangu kuti ndiripetere ndinenge ndabata ururoi kana kusamubata chichi saka baba wake varipo vanobatwawo nemutundo wofuti apo iwo baba wako iwe handiti ndiwo wada kunzwa nhau iri pano saka wada kuzoinzwa vari kuchimbuzi hauna kuya nabambo wako here pane uri kunongedza kusina munhu ari kutogara izvo saka iye haatenderwi kunge achisumuka pano nekuti ada kunzwa rimwe nerimwe rinotsanangurwa kuti atakure mavaraka anoda kuti aikuzotaurirwa unonzi aiwa izvo zvakataurwa pawanga usipo zvekuti iwe muri muroi zvakazonatsurudzwa wadzoka kana tiri mumatare tinomira kuenda kunodya tinomira kuita zvimwe zvinhu kana uri munhu ari kufanira kunzwa rese ringazara ndoda kutaura nhau yangu yekupedzesa kana kuti inokubatsirai padare renyu mese muri pano mazvinzwa munhu ari kunzi ane weti yenyu ndiani ndisitole taurisai iye sitole ari kuti weti ndine sitole mumwe chete iye ndiye anofanira kuwa nemhupuriro ndikamuendesera munhu asiri iye kuti ndiye akauya neweti ndinenge ndatadza muri kuzvinzwaka ndinenge ndadini sitole ane weti zvechokwadi asi ndikamuendesera munhu asina kuendesa weti ikoko ndinenge ndaita sei
nekuti iye achasvika achiramba kuti munhu uyu haasiriye auya neweti. Tinenge tapindirana here? Kana asvika achiramba ini ndichiti ndiye akauya nayo, zvoreva kuti anochichitora iye akauya neuyu yandinayo haina kuya nani. Uye nyaya yandanga ndichida kuti aite kufonerwa ndeyekuti ataure, nekuti anonyara kutaura kana makatarisana. Saka achataura kuna Zimambo achifunga kuti hamupo, ndopa achabuda pachena pasinei nekuti akatariswa nemaziso. Uye nhau yepiri ndeyekuti munhu akapa Sitole weti haasi muchembere, munhu wechidiki. Muri kundibata zvakanaka? Asi weti anayo. Munhu akapa Sitole weti munhu wechinyi? Wechidiki. Akaita kufonerwa pano achapupura kuti mbuya wayasiyana nawo nekuti hamutauri kuti wari pano vanhu. Munoti dare riya razopera asi rapera nemamwe maperero. Toda kuziva kuti mbuya waya havasiriwo here shuwa akakuigirai weti. Iye achataura mese muchinzwa kuti uya mbuya uya musiye iye akadaro. Utakata nawo kwete weweti. Muri kuzwana ndikutaura? Iwewe mwanangu waita chigutswa chakazembererwa nemombe. Wazemberwa nemombe pakasiwa mvere. Pasiwa mvere pauri iwe. Zvakureva kuti mombe iri kutsvagwa, munhu kana achitoronda kuti yakaenda nekupa anotosvika nepauri achitoti pana apa yakambokwenya pano. Asi mombe hausiriwo unayo pachigutswa, hapana chinyi baba. Wakazembererwa nemombe ukasirwa mvere iwewe. Muti wekugochesa nyama unongotorwa wogocha nyama, kana wapedza woraswa mumwe ndiwo wodya nyama yacho. Saka nekuda kwekunge wakazorwa ndowe kare kumusana iwewe, senyi iwewe usingaendi panoungana vamwe iwewe kana wachiungana? Baba ari kweyo hausiwo mumhuri iyoyo here? Unenge uchinzvengei? Unoendawo here panenge pachiitwa zviro zvinoitwa mumusha ugere iwewe? Kongei? Uri mutsvene here iwewe? Kumba wakabva uchinamata iwewe, ndati uri mutsvene here? Kudenga iwewe wadii kugara kudenga, wandidaidzire pano? Wadii kuti iwe sekuru ndionoziva kana ndisiri mutsvene nditaurire? Iyoyo mibvunzo yeyu inoita. Wakamirira kupupurwa neni kai? Saka pane denga here pano? Hauna kutora weti. Chibvunza denga kuti ndakatora here weti ripindure. Toda kuzwa bhiriro yaro. Riri kuti chii denga racho? Baba wako ada kuzvinzwa zvekutaura denga. Uri kumunzwa uyu? Haendi kune vamwe achihwanda nedenga. Wazvinzwa? Unohwanda nedenga asi iwewe kuchena hauna. Asi hauna kuchena kwete kuti wakatora weti. Weti hauna kutora. Asi kuchena hauna. Izvozvo zvako nevabereki vako kana vakuda kuzoziva kuti ngei usina kuchena. Zvakabva kumusha kwavo here kana kuti wakazvibatira wako wakugara nemurume wako muri wangani? Uchaziva. Tiri kumboda kukuchenura nhau yemutundo. Asi iyo ndinokuchenura ndichizodawo zvakare mupuriro yepamuromo paSitole. Muri kuzvinzwa ka? Kwete ari mudare muno, nekuti kana ari mudare muno achataura zviya zvekunge ari kutya nekuti haagara achida kupomedzera vanhu vake. Saka akataura zvino dzimwe nguva izvozvi kukatomubata panhare achatotaura kuti muroora akauya achitora mukadzi wanhingi waTomasi. Uri kunzwa ka? Izvo akuzvitaura pachena. Asi nhau yamagarira padare pano inoda kuzikanwa nabambo avo waridzi wevana ndeyekuti mwana wedu akanokora here weti akaiendesa kwaSitole. Ini ndikamuti akanokora weti akaendesa kwaSitole, Sole akasvika akati weti yandinayo pano ndeye mwana wechidiki akauya nayo. Handizvo here? Iye mwana wechidiki, muroora wechidiki akasvika here akati ndatumwa nambuya? Kwete, akauya akazvimiririra neruvengo rwani wake rwepanyama yake. Awa mbuya tatowabudisa muchinyi? Nekuti hongu dzimwe nguva ari kuti weti yakauya nemuroora, asi muroora uri wakamudini? Wakamutuma. Mira iwe. Yowe kudini? Iwewe hausiwo unoramba, ndini ndinokurambira kana kukubvumira. Kana kati ini ndikati uri muroi zvatopera. Kana vana baba vako vakati iwe toda kuona bere racho raanoroya naro mwana wedu, ndinoriunza pano. Handiuyi kumba kwako
andiendi pamwe ndoridaidza pamakumbo pako ipapo ndione ukayamwisa. Saka hapana hapaitwe nharo yechaunoziva, uye ina handikupomeri pane chausingadini, chausingazive, nekuti homwe yangu hauna chawakaitadzira. Kana muchitadzirana munotadzirana kumusha kwani. Tati muroorwa akaenda neweti kwaStole, muroorwa aenda neweti haana kuti atumwa newe, akazvimiririra iye achitaura kuti uyu munhu gadzirai. Uri kuzvinzwa ka? Stole anomubvunza kuti une mukuru here akakuzembera kuseri kwako, ari kuti munhu uyu ngaaparare. Iye obva ati kwete, ndinini nekubhadhara kwacho 300 iyoyo yakanga iri pledge yakapurejwa. Saka kana uchida kutambisa munhu pamuchato unotangira paakasvikira iye. Munhu bada zvakanaka. Ndokuti chipepa cheblue chine ivhu mukati chakasungwa nemucheka mutsvuku chisunungurwe. Chinobva chasunungura homwe, chosunungura neuyo mudzimu uri kutaura. Chobva chasunungurawo nedzimwe mhuri dziri kubatsirwa nengozi iyoyi. Iyi ngozi asi makapoterwa nayo kuti musaende kunoiripira ng'ombe. Ibate basa ichiunza pfuma dziya ichitozvishandira yega ichimisa huro kufa kwevanhu. Asi huroyi mukati memusha waroorwa hauna kupera. Muri kundibata zvakanaka? Inongori nyaya yekuti hande kwaStole kunopereka pfuma. Pamakapedza basa renyu ikoko, chii chakabva chabatwa kumba kwenyu, kumba kwemhuri yaitaura iyi? Ndipindurei, mapedza kubhadhara kwakatorwei? Chinova huroyi hwacho wakanga wakabva kwaStole chamakazoendesa imimi. Mamuzipo kani? Maendesa mari nemombe tazvinzwa. Kochikwambo chacho. Ha? Oh, akaunodonza mucheka. Imimi gumirai pakuti takaendesa mari nechinyi? Nemombe zvekutorwa kwezvikwambo chirega kuzvipupura. Nekuti mchamakawana chidonzwa ichia. Izvo handisi kuda hangu kutaura nezvani zvekukangasa basa remunhu. Uyu mukwere uyu haana weti yaakanokora akaendesa kwaStole. Dare rangu ndinorivarira papi? Kana maakuda kutsvaga muroora munenge maakubhadhara muchimiririra zvewaroora wani wenyu kuti saka ane weti yemudzimu ndiani. Ini ndiri kuti ini zvandiri kutaura pano, mukabatawo Stole ndisipo kana ndiripo, muchimubvunza muchiwande, achakutaurirai zvandiri kutaura papizvi. Zvikapesana ndinokupai nyati inini ng'ombe, homwe yangu inokupai ng'ombe kuti torai ng'ombe. Ndakataura matare ekuita senyi, ekunyepa mudare mamambo. Muri kundibata zvakanaka here? Ndati Stole akataura ari pamusoro pegomo, akahwanda newoyo achiti mbuya waya ndo vakauya neweti kumba kwangu. Ibva mauya muchiridza zvamanga muchirekodha. Ndibva ndapinda muhomwe mangu ndibudisei ni 300 acho anoda kubhadharwa kuti weti ite sei. Asi akataura kuti kune muroora ane ruwara rwakadai akauya, anova muroora pamwe chete nehomwe ipi iyi, zvoreva kuti matare angu achena. Saka nawe yangu nhasi iwe musikana iwe, zvimwe zvekutsvaga uroyi wamakaita nemukono wako nekubata-bata pamba penyu ina handizvo zvawafambira pano. Wafambira nhau yekunzi iwe wakatora weti. Wazvinzwa? Iwe mumaoko mako hamuna weti yawakaendesa kwaStole. Asi kwaStole weti yehomwe iriko. Ndapedza. Pana ane chekubvunza here? Pana ane chekutaura iwe bambo? Une chekutaura here? Ini handina kutaura kuti ndida kuziva akatora weti zvazvo kwawo. Ini ndoda kuti ndizive kuti wangu ndiye akatora here. Wako haasiri akatora. Wako haana maoko ane weti mukati. Ndikuda kubvunza kuti iwo wacho waiti iwo mwana wangu ane weti wagutsikana ene zvamukutaura imimi sekuru. Kugutsikana kana kusagutsikana unoda kuti waite sei? Iwewe wazvinzwa here kuti mwana wako haana kutora weti? Amen, ndazvinzwa. Wazvinzwa iwe ndiwo chitora matano ako emberi. Wamwe wacho ndingawavhunza kuti magutsikana here ko vakati hawana. Chinogutsikanwa nacho ndechekuti munhu ane weti aripi? Mupenyu. Saka zvaari mupenyu muchamira pano dzimwe nguva makamira nachiremba tichitsvaga nhare yake kusvika yadini
yaita. Nhare yake ikaita obvunzwa kuti munhu akauya neweti nhaimi tiri pakona tinoda kuziva nematara ari kubuda nachiremba kuno. Iye obva adairawo achiti zvechokwadi weti ndinayo kuno, asi munhu uyu haasiriye. Munhu ane weti yangu akaita chimiro chinoti kana kuti zita rake ndinhingi. Abuda pachena kawo. Wako mwanawo adini futi? Achenurwa kechingani? Kana achenurwa kechipiri saizvozvo, zvakureva kuti munoda kumanikidza here sitole uyu kuti chingoti bedzi ndiye ane wetu? Zvakureva here kuti chiremba unouya anyepa? Kana zvinge zvadaro takurai matare enyu akadini? Akaita saizvozvo. Musikana, kana uri mumushame wanu, mune vanhu vakawanda, uri kuzvinzwa? Kukanga kwanzi kwarwariwa, kunyangwe iwe usiri wechiwanhu, usingadi chiwanhu, chaunosvika unoramba ikoko inhekwe, kana wanzitambira chinyi? Nhekwe. Asi kuenda netsoka dzako pari kuitwa zvimwe zvinhu. Enda. Kurambirira uri kumba kwako kuri kukupa uroyi iwewe. Wazvinzwa? Kukanzi kune zviri kuitwa kumba kwevanhu. Enda. Nekuti wakaenda mumushamawo. Iwe nemurume wako chamune muchitaurirana chiiwe chekuti hamuendi pari kuitwa mazvawi, pari kuitwa Kristu. Baba anoenda kweiwe. Ndo pane uroyi hwako hukuru ipapo. Kana ukatanga kubuda ukatanga kutsenga ukapfira nyama yemunhu pane vanhu. Ndakutaurira ndakuti chinyi? Ndati weti hauna kutora. Kubva nhasi kuenda mberi panoungana vanhu ndatiita sei? Enda. Chaunenge uchizimbwa chaunotya mumaoko mako aya chaunotya kuti zvimwe zvichataurwa ipapo ndichabatwa chii? Saka unotyaiko kuenda kungonogara? Vanhu vese vakaungana pano vandabatisa fodya here? Aripo here vandabatisa ndirwei? Saka ang'ora ndiani apa? Mazwi angataura anong'oresa here? Pana wandapa mvura yekumwa here? Pana wandabatisa banga here? Saka hapana wanoenda kuchechera. Waripozve? Asi chawabatisa chakaipa here? Enda kunogara panogara vamwe. Uyezve kana waendawo kuchechi wanzwa kuti une mhepo yauinayo, rega kuti handina mhepo. Chinonzi mhepo chiberekeswa chinouya usingazive. Ichocho ndo chinoita kuti vanhu vagutsikane kuti uri muroyi mukuru iwe. Uri kuzwa zvandiri kutaura pano? Zvinoita kuti vanhu vagutsikane kuti uri muroyi mukuru, wobva wawedzera nekuramba kuenda pane ungana vamwe. Izvozvo zvinobva zvaita kuti uende kunodhonzwa uchibatwa kora kuti uri kumboramba nei mumba umu. Wazviona here kuti pawakagogodzerwa uchibatwa uchidhonzwa iwe? Nemurume wako achibatwawo ndizvo. Chiteerera ndikuvhunze, pakaitwa zvese izvi, mhepo iyi yakaregere kungopinda mumba ichitora chikwambo chirimo yosiyana kubatana newe unobata chikwambo. Noti ichi ndo chinhu chatiri kuda iwe gara ako. Akabatwa ndiani? Akabatwa ndiwe kane murume. Ndiri kuzama. Ndati zvakabatwa ndiwe ka nemurume. Hapana kubatwa chikwambo ka. Hapana kubatwa chidhoma ka. Kana nanhasi uno ukanzi huya, iwe ukaenda ukasiya chidhoma chako kumba, iwe chingogara uone kuti chichateera here pari kuungana vanhu apa. Ndizvo here? Saka tiri kuti muchidimbu paunoenda kunoungana nevamwe vanhu vakaungana pano vese ava hapana asina kutsenga mushonga. Chinamato chakazoya kumashure mishonga yaitwa sei? Tatsenga. Hapana asina kusungirwa bhatani muchunu kana muruoko kutira nyengeredzi dzinenge dzakabatwa. Hakuna asina kuruurirwa chifumuro chichitsengwa mukanwa chichiswa mukanwa make. Pano zvamunoti zvemadhurwa izvi mazozvitanga ndimi atanga kuti taakuda kunamata. Iwe kana wakabva kumba uchinamata unoreva kuti hauna kudya chifumuro iwewe. Hauna kutsenga musekesa iwewe mudumbu. Nanhasi unoita chiwanhu chako. Asi chiwanhu chako kana uchinge waenda kwawaenda ikoko, hazvidhonzi nhekwe yangu kumbaba. Wanouya wotaura zvavanotaura, nhekwe yangu iri kupi? Iri kumba. Kana nhekwe iya yazotaurwa kunzi yakashata, motangira papi? Saka enda kunoungana vanhu iwewe. Vanhu vakarova simbi kuti sedare remusha tiri kuita zvakati, enda unogara. Wakawaridza mucheka weretso, iwe ita handigari pamucheka, ndiri kugara hangu kupi? Kuno. Ndauya kunonzwa zvamuri kutaura. Nhau yako yauinayo, uroyi hwako wauinawo, ndio kusaenda panoungana vamwe. Hauna kutora wetu kapasitole. Asi vanhu ngavachigara pasi
watarise kuti wanotora sei weti kwani kwastole isiri yakaenda newe. Wazvinzwa? Isiri yakaendwa nani? Hii nawe yapera hii. Kana paine zvimwe zvaunoda kundibvunza here? Bvunza tinzwe. Soko rakafamba nyika yese kuti yakaenda neweti ndichagonerwa here kuti akatora manhenga ehuku kana achinge aundurwa akadzi ngaaunganidzwa hadzoki ese. Asi ndezvemazuva 3 panapa pese pakayiwa kugungani nonga nhenga rimwe chete apa. Hapasisina aenda nemhepo. Saka iwewe nebaba wako wanga wakagara pano kwemazuva wachimirira nhau ipi? Saka ndiwo zvakare wauri kuenda kuti baba ndadzoka ndabuda ndakachena. Wazvinzwa ka? Hauna kuchena kuti hausi muroi. Wakachena kuti hauna kutora weti. Muruka mwanangu utambe jikinya ipapa. Ndakwenda panhau yako iwe. Ndadaidza mudyi wemanyoporo ndikadaidza iwe mudzimu. Iwe une nhau yauda kupendera here yauda kutaura? Ndizvozvo zvatatsinhira pano kuti iwe uyu ari kuti ini pandakatora vana mazvarira ndichavati huyai kuno handina kuwana kudaidzira weti. Ndakati huyai pano ndine nhau dzandida kutaura. Tiri kuwirirana here naizvo zvekutaurwa nemudzimu? Ndizvo here kuti ava vachidaidza havana kudaidza kuti huyai nezveweti? Vane nhau dzavaidini? Ende mberi. Ndatenda. Hanzi ndakataura iroro ndikati iye zvino ndiri kuedzwa inini. Mutumbi uri kuita senyi? Uri kuedzwa nhasi nemangwana. Uyezve mumusha menyu muno mune mazizi, mune nyoka dziri muno, mune zviri muno zviri kuya zvichiedza chinyi? Mutumbu. Ndanga ndichida kuti vana mazvarira vangu vese vange vachinzwa nhau iyi nenzeve dzavo. Saka vakadzinzwa kanhau idzi. Iwewe muchinda iwewe. Ndiwe wakanga waenda kwa store kunoripa nemhuri yako. Wakaenda kwa store kunoripa nemhuri yako. Wapwere wako wairumwa maoko nenyoka makazoise pinyoka yacho. Store haana kuuya pano padare akataura kuti mumusha menyu mune chikara chirimo here. Muri kufunga kuti iye haadi mari here pamunomumanikidza kuti tora mombe tora mari musina kubvisa nyoka yake yacho iri musha make akaitonza nejira? Akatonza nejira. Iye ndo zvaakataura. Mumashure haana kutaurira here kuti panotanga pabviswa chikara ichocho nekuti chachibwa mupengweni handichigona. Akazochigona sei? Mataura akangotiita uye kuti nejira zvatopera ndo zvatakamuita. Ndangokurayirai ndiri kutsinira mhepo ndenya isiye kwani bai. Isiye kumba kwani? Kwangu. Mhepo yako iri kutaura kuti mumusha menyu mune mazizi. Mumusha menyu mune nyoka dzirimo. Mumusha menyu mune zviro zvinoya zvichindiedza sekuti ini ndiri mugaru iwo zvangu. Handina simba. Saka zvese zviri kutanga zvasvikira kuhomwe. Iyi homwe ndiyo magineti yekuti simbi yese jecha rese zvese zvinobata zvinobatira kupi? Ipapa. Saka zvire izvozvo muchauraisa homwe. Mauraisa homwe muchaiparisa futi mhaka. Mhaka yacho acharipa ndimi nekuti inenge ichanongedza vanhu. Iwe uri muroi, iwe uri chinyi, iwe uri chika naanyama asisina chekudini, chekuziva. Asi kana iri homwe, muri kutenda here kuti pane mhepo inobuda apa iyi iri kutaura? Munotenda here kuti mhepo iri kutaura? Vanhu vese vanotenda here kuti mhepo iri kutaura? Kana muchitenda kuti mhepo iri kutaura, munoregere kutenda mune zvainotaura zvemazizi. Munongotenda chete kana ichinge yakuti urayai mombe tidye. Kana yakutaura zvemazizi hamuchatenda kuti mhepo. Zvemazizi ndo zvayakupedza kuda kutitaurira saka ipapo ndo pakazoita kuti vamwe vanhu vasafara zvaivo. Ndakuda kukutaurira eke kutanga nekekudini? Nekekupedzesera ini nhau yangu yandanga ndagarira pano yapera. Muchapedzerana nematezvara ani?
enyu ane musikana asumuka. Yangu nawe yandoda kutaura yekutanga nekupedzisira ndeyekuti kana muri imi makatenga zvitsvuku kuti zvechokwadi pane mhepo iripo mukawirirana. Mhepo iyi ikataura kuti pano pane zingizi riri kumbururuka mumba muno, zingizi irororo harisire pano rakabva kwakati. Handizvo here? Tendai mazviri nekuti makatotenda mazviri kumashure. Saka imi chamunoita panyika pano ndechekutenda kutorwa kwepfuma, musikatendi kucheneswa kwemusha. Kunotaura uya achitaura kuti pane mazizi mabva kubhadhara, achiri kubva kupi mazizi acho? Nhambwe iyoyoyo ngatingware timuke tishinure. Saka ndinoda kuti nditsinhire ini pamudzimu uri kutaura uyu kuti ini maonero andauita hausi mudzimu wemanyepo, mazvinzwa, asi mudzimuwo unovharwa. Haisi midzimu yese inoona zvese zvakanaka, handizvo? Dzimweni dzenguva ine maonero ainenge yaita yaona saizvozvo, mudzimu waona saizvozvo, une mavharirwo aunoitwa. Saka muchinzwa kuti pane nhau nematare iripo asi zvavharika, ngatifambei kumwe, nekuti muroya anosurirawo kuti paite hwema hwakaipa. Muri kuziva zvandikutaura? Imbwa dzese dzinovhima asi hadzisi dzese dzine hwema hwekuti dzikatanga kuronda pano dzinonomutsa mhembwe yakarara. Dzimwe dzinoda kuita kushokosherwa mumakwenzimo mune svimbo, tsuro yomuka dzodzimbirira. Imwe ndeyekuti inotongotangira kuti pano pambofamba mhembwe yototanga kuronda chinyi. Iyi inosokosherwa, iyi ine hwema hwainayo, asi inozodawo mupupuri anobata tsvimbo kuzopedzisa kurova kana ichinge yabata chinhu chikuru. Saka zvinhu zvikuru zvairi kubata imimi muri kuti ngazvisakure, munoda zvinhu zvakareruka, nekuti chinhu chakareruka mwanangu ndoda kumbokupai muenzaniso ndivhare dare. Kunwa mvura mukanwa ndopfirira munhu kuti pfu kunotora maminedzi mangani? Kana ndati izvozvozvo zvega zvinoda 10,000 maisa umu, ndine masekenzi mangani ekuti ndikwanise kutora 10,000 iyoyo zviuru zvikwe kana kuti zviuru 10? Ndine maminedzi mangani ekutora zviuru 10 nekunwa mvura ndichipaira munhu 5 minutes? Pano magara hamusati masvika awa here? Handizvo? Ndo rinonzi dare. Asi anotora zviuru 10 achienda nazvo, anotora maminedzi ari pasi pe20, atopedza chibva ipano chiendai. Ndinoda kukuyeyoerai zviri kutaura homwe iyi, zviri kutaurwa nemudzimu uri apa, nemudzimu wacho ini ndautenda kuti uripo, unovharwa. Murume wacho iyeye anenge akatora mutundo uyu ndiye anoziva mavhariro anoita kuti iye neshamwari yake vasabatwe. Munzwa vandikutaura? Kunonzi kufuratidza. Anototaurawo zvandauya nemutundo uyu handibatwe, inonzi haiwa tinoberekesa mumwe nhau yacho, ndiye anobuda pamberi. Saka muchiona iwe unozoenda pachiremba uchinzi mwanangu uri kutungamidzwa, ukaona vanzarwa unaunzi uri muroyi. Chibvunza kairi katatu imbopota uchifamba kuti zvandinotungamidzwa ndoita sei kuti munhu anonditungamidza atungamire iye, azvibatirwe. Saka uyu ndamutaurira shona yekuti akaitwa muti wekugojesa chinyi nyama. Kana tichinge taakuita basa redu iwe haubatwi, tinotsvaga mumwe anobatwa. Saka umwe anobatwa iyeye mukaenda pavaprofita vasiri iwo vanongosvika vachiti zvechokwadi uri muroyi, woenda pazvechokwadi patatu kana pana. Saka chandamutaurira ndechekuti chitenda kuendawo pamuprofita unogezwawo mhepo ipi yekutungamidzwa, uri mutungamiriri. Uyezve imi wanaimi tendai pamhepo iyi zvainenge ichitaura, musadimbudzire matare nekuti hapana. Munoziva chii? Unofanana nemunhu azvitengera shuga mumba make. Iwe baba ndiwe watenga shuga ka kuti wana vadye ka? Iwe ndiwe futi baba uri kutarisa kuti ndiri kuonekwa here nemukadzi wohwira kuzvibira, kutaura kuti iwewe pacho zvako ukaudzwa nemhepo kuti kumba kwako kune zizi, iwe ukajamba panhau yezizi ukaenda pakunopa mombe, awazvibira mombe. Pakafiwa mangwana usataura kuti mombe yangu haina chayakashanda, nekuti iwe wakanga watombonzwa ukati zvazvina basa, ukatora zvine basa zvemusoro mani. Saka watenga shuga, ndiwe futi uri kunyangira mumba kunohwira shuga iyoyo. Ndiwe futi uchataurirwa nevana kuti baba shuga yapera nemazwi iyayo. Iwe Sawira, kana uine rauda kupendera kuhama dzako upendera, ini ndapeta.
asi mhepo nokuti ungone chikore chekuti dakurowa mhepo yacho zvingasara inyama watendera nekuti ndavabvunza tiri kwake kwabvunza ukumira ukubhuya yanga katarisana matarete iyoyo yanga yakatarisana newe hatinei nekunzwisisa kwayo nekuti haisi yemumusha mako wakakupfekedza ndo vanodini inini pano ndine basa rekutaurira mhuri kuti yanga iri mhepo ndine basa rekuchenura zvakare uyu kuti anga asiri muroi vakasatenda kuti wanga uri mhepo saka ngavapikise futi kuti machenura mwana wedu asisi kwatiri kuti muchinyi muroi kana vari kutenda kuti ndachenura mwana wavo zviri zvemazviro kwazvo saka kwauri vanotenda futi kuti wanga uri mhepo kana wanga vachida kuponda vangadai vakaponda muchiri kure iye zvino zvipa kushanda chinyi muromo kugara pasi muchidini muchitaura inde toda kuti wajikirane kana wajikisirane zvese iwe wachinzwanana ndichitaura ndiwao muri nzima mukati menzvimbo andisandamira kutaura ndichiri kuenda mberi nawo sedzapera dzirimo dzizere ramba uchitaura muri waroi mumusha maugere kwasha iwewe saka rega ndikudze ndichiti kuti wagutsikane ndicharamba ndichitaura asi yega asi mukapa kune vamwe ndicharamba ndichitaura nekuti wenyama wagutsikane kuti chokwadi chikutaura pandinotaura kuti wekwako ndiwo wari kutangira pakusagutsikana ndepekuti paunotaura kuti mumusha muno mune zizi roda kurowa mwana wanongomhanya kana mwana iye arohwa handizo kana zvapera wada kutanga kuziva kuti zizi racho ranga riri rani waenda ikoko wanongotsvaga kuziva kuti munhu wacho aruda makumi mangani kuti zizi iroro rinyarare kutaura kutuka imbwa kuti taiga pfutseke hakusi kuidzinga hakusi kudzinga bere rainge ichihukurira muri kuti vada zvakanaka mukanga makavata mumba umo mukanzwa imbwa ichihukura ine chayadini saka ukabudisa musoro nepahwindo ukati pfutseke taiga anonyarara wamurambidza asi zvabvisa here bere rangada kubata mbudzi bere irori here iwe taiga inoenda kuseri kwemba nekuti yadzingwa nemuridzi saka zvaunotaura zvese vakasazvitenda wakafunga kuti zvinonyarara nekukanda dombo bere harina kubva pamba vanhu ava ndikaudza ndii vanongotenda nekuti hapana zvakusi ndoda kuti waratidze kuti chokwadi chiripo umwe neumwe nemabasa ake nekuti ndikataura ndini ndiri kwasha aiwa wakundituma hako zvakanaka sauya ndinokubatsira ndakubatsira saizvozvo chandinongoita pano ini makwata aiswa natezvara ndeatezvara kaya ndiwe katezvara waisa uchimirira mwana wani wako uyuwo kana akuzodawo zvechinyarudzi chake chekwaakaroorera mukwasha uyu anoitawo zvekupi asi sekuti iye imhepo ini ndiri mhepo handitadzi kumuyamura kumuisira fodya pasi kuti ndipwititidze kuti mhepo dzemumusha menyu dzamuri kufunga kuti dzakapera kana dzisina inini ndiri kuti mhepo idzodzo famba mupinde mukati memusha uyu muratidze vanhu kuti hatirimo hatina kudini ba ndo zvandakumbirwa nemhepo izvi kufuridza kwari kuita aropaini ukasha ndinobe chimita sei enda unoita ukasha iwe handingambokunyararidza wakakupfekedza zvitsvuku enda unoita basa mazizi auri kuona kana uchinge waaona ibvo wataura futi nezizi iroro kuti iwe zizi rowa nekuti panodonha munhu achibuda furo ndo panomhanya hama dzadza wanatezvara wakwa kana wamhanya ukaona munhu uye asisina furo watogara zvatodini ukaona machemera awanoita pachibuda munhu furo unoti aiwa kana newe unosiriswa chero wakasvika pauri wasina kana sendi unowabatsira munhu iye akangopora chete watokanganwa wakumhanya kwawanomhanya kwawanofunga kuti ikoko ndo kunoenda makwati pachena izvozvo wandipupurira ini ndakupupurira ndinotenda zvangu nyaura zvako urege kunetswa sekuru musati maenda sinotichangamira pandada kuti ndibvunze inini ndichiona sekunda ndichitarisa hangu pamauya maremekedza changamire kwazvo kuti tapinda mumusha machangamire inde ndo zvandaifungidzirawo kuti inini pamhaka padzakaitwa mushure mekunge mwana wangu arohwa ndakadaidza mwana wangu kuti uya kumba kwangu auya akumba ndakaona futi mhepo dziya dzakuteera kupinda mumba mangu mune mudzimu ka wauya mudzimu hausi wangu bainini mwana ari kumba kwangu
inde zvikuroti kai waida kupinda mafano kukumbira midzimu yangu kuti wapinde mumusha mangu ndokangopinda kawasina kukumbira ndosangoona papa izoita kunge pakuita kunge pane makakatanwa sekuru chizo akanhaiwe kupendera dare kwandinoita pano ndekwekuti wakapotera kakona Changamire. Changamire wangatadza kukupindura zuva nemachinda avo anoziva mutemo. Iniwo mutemo wandinoziva ndewekuti kana ndapendera dare rako unotakura mazwi andapendera nawo ugara parutivi wobva wadaidza vananya kupinda mumushamani mako rakwaurika. Ini ndakupa tsvimbo kai, handina kukupa masimba here. Masimba andakupa ndeyekuti ini wako mwana handina kumubata nemhaka zvokuti wana wakatsika kuchipuwa mazano naChangamire. Unoti kana wapedza woenda parutivi naChangamire ukurukuriwa zvinoitwa. Munhu akaendesa weti iyo kai akafuratidza kuratidza kwaakaita kakushandisa kuenda kopara chi mhaka kana kunopomerwa kasi dzichi ndikukupa batisisa kuti akasha hake ukasekurataura kuti akatovharwawo futi munhu upi iye achishandisa munhu upi. Saka mhaka dzedu dzakadzadze kune mwana wenyu. Saka izvo zviri zvikatoda kuti tigare pasi nanosanoesa tionesane kuti todii kuti tibate munhu akaendesa weti kupi because ndiye nemaproblems ese ari papi ari panapo. Munhu iyeye anofanira kutoti abude pachena tikunzwana naye. Munhu iyeye anofanira kubuda pachena ataura kuti mhaka yake yekuti ari kuwenga awo omwe yakabatwa nengozi ari kuzviitire zvinhu zvipi uyezve zvicharatidza vamwe vese vanoona kuti zvinhu izvo zvazviti sei. Hauengi munhu kusvika papozisheni yekutaimira munhu kunotora chii weti woendesa kun'anga kuti uraye chii apo uri muroro. Zvakanakawo here saka sekuru nda kuti pane pamusina kuti patsananurira ba mati homwe yakataimirwa ichiita weti pachibhorani unde the same munhu akataimira homwe ndiye the same here akanokora weti achiendesa futi kwani pane ushamwariwo. Shamwari ndiyo yakati ndamubata munhu uya uye ndikuratidze ndikuti bata zvakanaka nyakuratidzwa achibva ati chokwadi here bva ati ndobva atora. Saka inonzi chidya mudungo ichabata vanhu vangani. Mama muchitaura kuti muroora mutsvuku ane mabasa ake ari kuita wani inde ndiye akazoendesa here weti. Ndiye akaendesa weti kuna Stole asi akaratidzwa newaakanga ataura kuti dai ndaona rutsoka kana weti ndo yaidiwa naStole. Paakatanga kuenda kekutanga akanzi tsvaga paanoitira kutundu. Saka patinowanhu 2 watiri kuda mumushamani masano unde nyakuratidza roi neakatora weti roi. Saka vanhu vaona sadoira ka tichakupa nguva kuti munokurukure munhu yeti kumuda futi papi gozi ndiane mese yese iri papi iri pane. Saka basa renyu richikuenda mberi. Ini ndine pandinoperera. Changamire woita mabasa awo handizvo kuti panapa tine vabereki vehomwe yakabatwa nengozi wabva kure wabva kuMozambique. Saka unoda kuenda waziva kuti munhu akaita basa iroro ndiani because ndo zvakafambira papi pano. Wada kunyatsoziva chokwadi chekuti vanhu vakaita mabasa aya ekuda kuuraya mwana wavo ndiani. Meta kwamuri ini ndinonyauka zvangu mochipedzesirwa matare enyu nemadzimambo rangu ini ndapeta saka tiri ipapo sekuru ndikasadoiraida kuziva futi kuti imimi munokwanisa here kuvabatsira kuti muwenga wawenga wairawo auye papi tiwazive wawengi wavo tovadaidze. Unde ndiyo ndima yangu ini ndinozobatsirira zvose izvi nekuda kwokuti munee muri pamadzimambo handizvo. Saka handidi kunyadzisa Changamire. Ndine ndichifanira kuti zvaari kuchema kwandiri ndomubatsira. Ndinenge ndabatsirawo homwe ipi asi dare randiinaro nderinoti vese ava vanoda kungoita muti wekugojesa nyama vanhu. Kana achinge angobuda pano iye muroorwa uya kuti vachinodzoka kune uyawe yakatsanangura kuti iwe muroorwa wakapara mhaka chitiendesa tione kuti tinosvika sei munhau dzipi vanenge vakuseri kwegumbezi. Saka iye zvinozvi ndinovataurira kuti ndinogona kuita izvozvo nekuda kwaChangamire chete kwete nekuda kwewanhu wapi. Nekuti iye akatora ane mutundo ariko akaendesa mutundo aripi. Saka vanhu ivava uyo ane mutundo akamirira kuti iye zvino ndikangonongedza kuti iwe muroora iwe
ndiwo akaendesa mutundo handizo uya kutoda 300 yani ndamuvhimira kaini kana maakutendesa mazana matatu yeya mudzoke futi nepano muchiti takuendesa kuyese kuri kwamakatibatsira munoenda nekuseri komutu komuuyu mwakunopa mari mobva matoenda kudzimbabwe kenya mudzoke muchiti riyarera makafukunura sekuru radini rabuda tapedza chititarisirei kuti tapedza nemazvo here panguva yekudya kurima musana unorwadza pakudya vanhu vanomera chinyi iye zvino panhau yamuri kutaura nezvayo muri kuti ini kunongedzera uyu kuti iwe muroora iwe ndiwo akatora weti imhaka yakakura sei inokurira makumi mashanu avanenge vaisa pai wobva watakura mazana matatu kuenda kunokumbira weti yawo kumuroi muri kundibata zvakanaka saka irororo rekushanda sehovhorosi ndiwo randakuramba mazuva ano kana maakuda muroora wenyu mazana matatu mundiro ndokutaridzai muroora wani zvamuchangoita zvimwe chetezvo kunotora weti yenyu muchabvisa mazana mangani itai zvakare izvozvo kuna anokunongedzerai mutakati wani ndapedza nemi kana pasina izvozvo garai makadaro zivai kuti homwe yakanokorwa mutundo asi mwana wauyu handi yakanokora chinyi nekuti makangwara chaizvo wana imi munoti imi mauya pano ndakunongedzerai muroi wenyu nemakumi mairi $20 mozotora mombe 5 muchiendesa kumuroi motadza kudzoka kwamakapuwa gwara kuti sekuru makaita basa oijongwe mudye nhasi madzoka zvene rimwe dare nai mazviona here kuti makanyira pogonera saka tsvagai mazana matatu ndikunongedzere muroora akaita izvi ndinotonongedza kana izvozvi kana aripo mazana aya nditonongedze kana papi kana asi panapa nditotaure zita rake kana pasina izvozvo mazana iyayo endai kune munhu ane weti mumubvunzurudza achataura nekuti ndiwo hamuchapa mazana matatu pakutora weti yenyu haataure saka anotaura ndiwo hamunopa $20 ndizvo here anotaura ndiwo hamunopa 20 chinyi mozongonopa mazana matatu ekukumbira weti tsvagai mazana matatu kana musina garai makadaro chakatanga ndo chakachenjesa iye zvinopa wanonzwanga wachiripa zvakabhanda mukuru ndianiko akunongedzerai kuti mwana wenyu akadonha mugomba ari pasere apo ndatadza hangu kumubudisa asi endai pane mwana wani imi moenda semhuri mondobvisa mwana ari mugomba moita mabiko yenyu ekudya kupemberera kuti mwana wenyu mamona achiri mupenyu motadza kutaurira akakuonesai mangwana muchadzoka futi ka madzoka futi muri kuti tinongedzerei futi muroora ane weti mapedzazvo hamuchadzoki muchiti akuendesa mazana matatu kukumbira weti maakungoenda nechihwande modya mabiko moita zvemachongo enyu ikoko mapedza kuita izvozvo mopedza modzoka zvene rimwe dambudziko ini ndichingoshanda chete tsvagai mazana matatu ndokunongedzerai muroora nekuti iye ane weti zveshuwa stole asi haasi kukwanisa kunongedza munhu wani ari kuti tsvagai anokunongedzerai ipai munhu $20 anongedze munhu uroi inini pano ndinogona kunongedza uroi asi uroi haubvumirwe kunongedza munhu nekuti ichechi yake ndinozozviita izvozvo nekuda kwekutenderwa nehurumende ndaita nekuda kwekutenderwa nehurumende nekuda kwekubatsira mambo kuti dare ravo rifambe zvakadini asiwo kana muchinge maitirwa saizvozvo dzokai mugotenda munouya nemari dzenyu dzisina kuwana dzematare ndokutambirai ndokubatsirai mapedza izvozvo mobva maenda moenda mobva manotora mombe nyati dzenyu nomwe mobva maendesa monyarara motizi nhasi mauya zvakare iwe mhepo iwe ndokutaurira mukwasha enda unoita basa rako ndakupa simba rakakura rekutora mazizi anga achigara muzvikomo adzoke mumusharo wevanhu vanhu vaidzosere mazizi kwaanofanira kuendesa namba yepiri inoti unofuratidzwa iwe nekukotamirwa nekusurirwa mumusha macho maugere iwe mukwasha ndo mune zvinosura-sura zvinoita kuti usaone iwe kuvhotomoka kwako uchitaura ndikoko chaiko asi dare rinoitika pamusoro pedare rako nderekukotamirwa nekusatendwa mwidi nemuzvokwadi nhasi unoenda unoita basa rako vachatsanangura mambo vachitsanangurira chinyi wapwere kuti iwe wakanga uri mhepo mukuita kwako furatidzo dzakaitwa nenzira iyi ndo zvakasaka zvinhu zvimire kusvika apa kana zvadaro uri kuenda mberi uchiti humwe yako igopuwa mutundo wayo mutundo wacho uripo une munhu mupenyu aripo muri kuzeza here kuenda pamunhu mupenyu kunotaura kuti tipowe weti yedu muri kutoda anokumiririrai kuti
ini ndigwenda ndichinopupura kuti ndapota dzoserawo weti yevanhu iyewo tichindipai 300 imi moenda pakona apo munotora 300 momutambidza modzoserwa weti mobva maenda muchifara kuti ya tatenga weti yedu taanayo ko akuratidzai kuti weti iri apa munoti inaye. Saka iroro ndo ramunofanira kuzoita kuti zvinhu zvifambe zvakadini zvakakunakirai. Makawatsika ere kwana tezvara pamusoro peumwe. Wakapedzerana. Chwangu chese chinoitwa kana munhu akusvikirwa nemudzimu makaita. Pakungotaurana kwatakaita nawo chibva tamudzidzisana. Kudzidza watsidza. Miripwa yachanga makabhadhara. Kwasara miripwa inokwana iyi. Wakabhadhara vekutanga. Yekuti mwana wenyu apamuka. Wechipiri wakashongedza izveni vabereki vashe vasingazivi. Ndowashona wawanzima. Uyezve zvekare mwana wavo ari kushungurudzwa. Munhu anoda kunamana semana matokete sei? Ari kuita vamwe. Mombe. Munoti chii? Wari kumuwapi? Iyo yakanasika uyezve ndizvo. Hatingodi kungoitiswa zvinhu zvisina ugoba. Tumzwanana. Kuti namwe pane zvandakaona kubva nezuvo kusvika izvozvi. Pane kamwe kasarira kanenge chiti. Kana makaita izvo zvamakaita sei? Makagona. Chipedzisa izvo Sara. Nyati kana kuti mombe haiti zuva raunoda kunoitengesa ndo yaunoisira chikafu chizhinji kuti iite uremu. Haikoreri pamariketi ba, haikoreri pasura ba. Hamurambi makandipfekedza ngundu pano kuti muronge. Muri kuzinzwa zvenyu imi munotosumuka moenda moita zvinhu zvenyu. Kana maronga mobata nhare. Kana muchida kurongera kuseri kwechimbuzi ikoko mozodzoka muchibva nekupi neikoko. Iri dare rangu ini randakagarira pano nayo yantu wangu ini ndapeta dare. Nekuti matauriro ari kuita ini ndino dzinoona akara ndizvo vari kuudza ini kuti ndikaenda ndichasara inyama chete. Aiwa mimi ndiri kuti imi kurukura henyu uri chinene here imi kurukurira naye handikupetei mataki handinopeta ndeyangu imi motaura uya ari kuti nditaurire muridzo yechinyi homwe isati yapo asi kaini ndoramba ndakagarira iroro nerangu ndapedza. Kana muchinge mapedza mazwa aunomupa achaadzora zvakare panyama kwauri agoadzora zvakare mudare. Ini chete mukurukuri ndazvinzwa chete mukaribasa nenyama monzwisisana natezvora monzwisisana. Iwe unoda kurapwa iwe uri mupengo.